Inini vanhu handizozive kuti kuoma musoro here, kupusa here, kusaziva here, ignorance here. Hamuzvizive here kuti chinhu chinokudonhedza kana wawana mukana wokusimuka mulife information. Munhu haagoni kukuataka kana pasina chikonzero kana kuti information iri kuita kuti ade kukuataka. Ukaona chinhu chine mukana wokukusimudza hachibuditswe iwewe usati wabenefita zvakakwana pachinhu ichocho. Even kwedu kugoridhe kunaana kwekweku waona gomba rako riri kubhadhara wangorova mari ka1 wakutofuma wakaudza vanhu pofuma pakazara hauchawani futi mukana wokutora mari kubva ipapo. Hatigoni here kudzidza even kubva kuvarungu vanga vari muno muZimbabwe aigona kuita makore achimaina gold asingataure akasima migamu trees pamusoro pegoridhe iroro. Vaigona kugadzira dhemu kana kuti maroads achimaina maminerals paari kugadzira dhemu asi asingatauri ende information iyoyo isingabudi. Mamepu mangani evaminerals avanga vainawo avanga vasingaudzi vanhu aingoitwa hand over pa each and every generation. Saka sei isusu mabhoyi tisingazvigoni ende tisingazvikwanisi? Vana Coca-Cola nana McDonald's vanokipa masecrets emacode emarecipe ezvinhu zvavo. Masocial media platform ese haabudisi secret yekuti algorithm yeplatform yavo inorana sei. Asi iwe kungoona chinhu chaane mukana wokukusimudza wakutanga kutoudza munhu wese, vanhu vese vakutanga kutozviziva. Iwe wacho hausati wasimuka, iwe wacho hausati wasimba, iwe wacho hausati wagutsikana nemari iri kubva pachinhu ichocho. Paunowana chinhu chine mukana wokukusimudza, avoida kutamba nevanhu vanotonga maCID vanoda kubvunza zvese zvese. Uri kuhodha kupi? Zviri kuita mari? Uri kuita profit yemari? Uri kuzvifambisa sei? Transport uri kuwana kupi? Usatamba nemunhu asikanyari kubvunza mubvunzo. Kune vanhu vasinganyari kubvunza zvinhu zvisinei navo. Munhu anokuisa papressure yekuti utaure zvinhu zvaungosikadi kutaura, nekuti information iyoyo after wazoitaura hauzivi kuti ichagumira kupi. Saka munhu anokuisa papressure yekutaura zvinhu zvausikadi kutaura usatamba naye patime yaunenge wakuita zvinhu zvinogona kukusimudza mulife. Ndo patiri kuti vhara muromo wako, sona muromo wako. Kozoita vanhu manje vekuti anoda kukupa mabusiness ideas, haasati akamborana business, haasati akamboendera makastoma, haana kapina product yaakambotengesa, haazivi kuti kutengesa nemarketing zvinofamba sei. Asi iwo anoda kupa maadvice ebusiness chakati chinofamba so, ukazodai zvinozoda so. Izvozvo usateerera mazano asina basa. Business riri nyore kungotaura nemuromo, asi pamunhu asati akamboriita achitaura zvinoita kunge zvinobudirira asi achikutaurira nonsense dzinogona kukurasisa ende dzisingakusimudze. Ndo patiri kuti vhara nzeve dzako, munzwe but ingoita senge kuti hauna kumunzwa. Too much information inounza distraction ende hauna kwaunozokwanisa kuenda. Zvorinani kudhila nemunhu wani ari kuita business rauri kuita, akamborana business rauri kurana, muchipanana maideas, muchifamba makadaro. Kwete munhu asambobvira arana business asina kana information yekuhandla business hombe, iwe uda kutanga kukudza maideas manje kuti ubudirire, asi life yake iye yakatadza kusimuka. Pane pamwe paunofanira kutomboomera neinformation kusvika wagumtsikana kuti ini ndanaka, kusvika wagutsikana kuti ini ndabo. Nokuti even zvinobrokesa even masupermarket mahombe information. Tumatakshop twakuwana information yekwavari kuhodha, totanga kutengesa zvinhu at a very cheap price. Wozonzwa kuti supermarket hombe dziri kubroka, dziri kuvhara. Information inenge yaenda mumahands asiriwo. Saka kipa information kusvika wagutsikana kuti wabo, kusvika wagutsikana kuti wanaka. Kwete kungokurumidza kungobhojora information, kungoita kamari kadiki wakutobvotomoka. Ndine mari, ndinoita zvakati. Une mari iyi waita mainvestments mangani? Vana wako wawasira nhaka yechii zvawakutanga kutobvotomoka nemari ye1 day?